vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 45 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iye ane makore 32 years ekuberekwa. So inini nemudzimai wangu last month iyo takabva tazonetsana nemuvakidzani wedu, dambudziko rakakonzeresa kuti tinge tichizosvika pakunetsana nemuvakidzani wedu uyu inhau yekuti inini pandakasiyana nemudzimai wangu wekutanga, muvakidzani wangu uyu ainge achida kuti ndinge ndichitanga kudanana nemwana wacho, but mwana wacho mukoma pandakamboita sekunge ndainge ndomupfimba. Lucky enough ndakabva ndazongopiwawo tip off nebest friend yake, akangoita zvekunditextera akanditi munhu wako uyu unozviziva here kuti iye anoita zvekutengesa kuma-avenues. So I never thought kuti iye zvechokwadi ainge achiita zvekutengesa kuma-avenues, because as far as I knew ainge atoriwo zvake mwana ainge achiri kuzviendera kucollege, and hama dzangu dzainge dzakati mwana uyu nezera rake munhu achitori bho, munokwanisa kutoita vana venyu vakatoti one day. So uyu ndakati ndichinotaura naye best friend ndikati zvimwe kuda munhu uyu naiyewo ari kutongondidawo, that is why atengesa shamwari yake. Ndikabva ndati can I see you one on one, ndokubva tazosangana zvedu nerimwe zuva takatosangana mutauni chaimo, ndokubva tazoita kalunch kedu. Saka mukuzonotaura paya ndopandakabva ndazomuti how do I know maybe iwewe uri kungondidawo, uri kuda kuti unge uchingodhingura your best friend. Akati no, I don't think like that. I know kuti muri munhu atoriwo pakuchema, and I know kuti munhu achizova mukadzi wenyu anenge atoriwo paposition paribo considering your job. But as for now zvangu, I am not chasing after you. I don't want you to get involved with my friend because iye anoita zvekunotengesa kuma-avenues. So many times anozotoita zvekunyorerwa ma-essays ake nema-lecturers awo aanodanana nawo, iye anenge ari kuma-avenues uko achitengesa muviri wake. Ndakabva ndati show me concrete proof. Akabva ati zvandichaita ndezvekuti ndichaenda naye one day, then I'll just take some videos for you and some pictures. Mukoma, the very following day ndakabva ndazoona video randakatumidzirwa. It was just about a 5-second video. Ainge ari iye musikana uya mukoma wandainge ndiri busy kupfimba, ainge akapfeka mukoma kano kashort kekutoti you would see kutoti munhu uyu ari pabasa. I then spoke with that friend ndikabva ndati inini zvandikuda kuti unge uchiita ndezvekuti when you are sure kuti ariko kuma-avenues, just give me a tip off nepa anenge ari, ndobva ndazongodarika neko kuitira kuti zveshuwa ndinge ndichiona kuti shuwa this girl anoita zvekutengesa muviri wake. Mukoma ndakazopiwa tip off, ndokubva ndatora one of my friends car ndikabva ndadriver ndikaenda kuma-avenues kuya wanikwe sisi vainge vatori pabasa. Ndakabva ndapaka zvangu at a distance ndichida kunyatsokuona movement rose rainge richiitika zveshuwa. Ndakabva ndatoona kutoti apa painge pachitoshandwa basa, munhu aita kupikwa nemaclients achidzoswa. When I was satisfied ndokubva ndazodzoka zvangu kumba. Zvino iye akazoti ongoramba otaura neni about our relationship, ndokubva ndazongodana amai vacho kumba. Saka pavakauya vainge vakatofarawo vachitoti mukwasha, but ndakabva ndati mama, ndikukumbirawo kuti tinge tichimbotaura, ndokumbira kuti munge muchimbogara pasi timbonyatsokutaurirana mune zvakanaka. Mukuzonotaura muya ndopandakabva ndati mama, do you know that your child iye anoenda kuma-avenues uko? So with all the evidence that I had gathered, I thought kuti ivo she was going to understand and vainge vachazokansela mwana wavo, but ndakabva ndatoona kutoti vanhu vekuti havatoraramiki navo zvamuchose. Takazototanga kutoshaudhana paya kuzotonosvika munhu achizobva pamba pangu achitondiudza zvinyadzi. Ndikabva ndati at least ndabudawo murutsva. So ndakabva ndazotanga kutsvaka munhu wekuti ndinokwanisa kuzospenda naye the rest of my life, but now I had told myself kuti I want to take my time. Ndokubva ndachizosangana manje nemunhu wandakasangana naye uyo akazovawo mukadzi wangu wandigere naye pari zvino. I don't even know why, because handina kana kumbogara ndakapindwawo nepfungwa dzekuti ndinge ndichimboya naye pamba pangu. Hatina kana kumbogara takaita zvema sleep overs. Maybe inhau yekuti
takasanganawo muchechi. So zvakazoitika ndezvekuti iye mukadzi wangu uyu after ndazomuroora pandakauya naye, then there was this other day akati inini ndabva kubasa ndakamuona agere panze, ndikabva ndamuti ko indava, akabva ati pose paari kupinda mumba ari kupota achimhanyiswa nenyuchi, ende nyuchi iyi mukoma ndaingoti kana ndikapinda naye mumba nyuchi iyi taitoiona, then yobva yatanga kumumhanyisa kuzotonosvika tichitonotsvaka mushonga wekuspreya ndokubva taspreya nyuchi iya ikabva yazofa. Zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva 3 akatevedzana zvichingoitika. Nanhasi uno mukadzi wangu uyu handizivi kuti ndingati ilampu here kana kuti ibundu. Munoona kumusana uku paya pajoin rekuti panosangana bhonzo rekumagadziko nebhonzo rekumusana, tikangoti parinoperera. Mukadzi wangu uyu ane lampu ipapo. Zvakangoitika ndezvekungoti mukadzi akangomuka makuseni achiti ndiri kunzwa pain kumusana kwangu uko, ende ainge asingatombokwanisi kubata pacho paainge achiti ndiri kunzwa pain, achiti ndiri kunzwa kubayiwa sekunge pane munhu ari kundibaya netsono. Nditarisei? Ndaiti ndikatarisa kudai ndainge ndisingambooni kana anything zvami chose. Kunyange pandainge ndichiri kubasa munhu aingondifonera achingoti ndiri kurwadziwa, musana wangu wose wava kuita kubvumira because pain yacho it is just too much. Ndakazouyawo mukoma nemapain killer, munhu akanwa mapain killer but hazvina kana kumboshanda. By the time yandakadzoka kumba ndopandakabva ndaona kuti kwainge kwamera kwainge kwabuda kainge kakaita kabundu, but kabundu aka waiti ukakabata aita kuridza mhere, achiti ukangondibata kudai ndiri kubva ndanzwa kudavirira kunosvika kutsoka uko. Nanhasi uno mukoma handitombozivi kuti chii chinoitika kumukadzi wangu. Zvimwe kuda kune vamwewo vanosangana nazvo because mudzimai wangu uyu iye anoti anombopota achinzwa imwe pain iyi iye kana achirondedzera anoti kumagadziko kwake uku anonzwa imwe sensitiveness uye inenge iri very painful yekuti inomurwadza kubva kumagadziko uku kunosvika kutsoka dzake zvekuti dzimwe nguva hatombokwanisi kana kutsika pasi. But zvose izvi zvakangotanga mushure mekunge paita mazuva 3 mudzimai wangu achimhanyiswa nenyuchi ichimudzinga mumba. Ndopazvikangotangira ipapo. Mukoma ndakavheneka ndichamuvheneka, ndichivheneka kachironda aka ndichizama kuti ndinge ndichikatushura, but ndaitoona kutoti kachironda aka kainge kasiri mota kana kuti ronda. Munoona zviya zvinoita kana ukarumwa nenyuchi, panenge pakangoita chimwe chironda kudai chainge chakaita kunge chimunyaviri, ende waiti kana wakachibata wainzwa kuti mukati mune chinhu chakaomarara. Saka mudzimai wangu akaita mazuva achingorwadziwa mukoma zvikabva zvaita sekunge zvainge zvaita nani. But chinondinetsa ndechekuti nanhasi uno lampu iri richingorimo, unotonzwa kana ukamubata kudai unotonzwa kutoti ane lampu kumusana kwake uku. Zvino nezvose izvi zvakaitika ndo zvakabva zvazotipawo kuti tinge tichiitawo maprayer request kuchurch, but the more that we prayed the more that we saw kuti zvatiri kurwidzana nazvo zviri kutokurira minamato. Apa fighting yainge yava mumba mukoma, handisi munhu wekuti ndingarova mukadzi ini, but unfortunately mukoma takazotosvika pastage yekuti tainge toputsirana mafoni, ende taiti kana tapedza kuputsirana mafoni paya ndo pataizotanga kuzvibvunza kuti naimi ko chii chaitika. Paya pekuti unenge wava kunzwa kuti kana iri mhepo nawo mhepo iyi yasuduruka tobva tatoitana sorry, but tichingonoitana sorry futi pobva patanga zvekare dzimwe nyaya, kana kuti taingotanga kungonetserana kanyaya kadiki then nyaya yobva yaramba ichingokura. Takazama mukoma kuti tinge tichibatsirwa nevakuru vekuchechi kudzamara tega taona kuti uyo anenge aine bhutsu inenge ichishinya ndiye anofanira kuti ange achiona zvekuita nebhutsu yacho iyoyo. Tikabva tati rekedzai tinge tichimbozamawo izvi zvekumasowe. Takapindana nawo masowe awa mukoma, but taizviita hedu in secret. Taiwanzokufamba huri usiku tichienda tichinobatsirwa kuzonosvika tichizosangana neuyo akatibatsira, uyo akati iye ainge achiona muglazi paiva neglazi rimwe raainge akabata achiti ndo raanoshandisa naro iroro kurapa, but isusu hapana hedu chatakaona. Iye mukadzi wangu anoti akangoona chimumvuri chainge chirimo muglazi, akati iye zvinhu zvekuti zvakamutyisa because
because hanzi chimumvuri ichi chemukadzi uyu chakangokaruka changoapia muglass, then ndokubva azongoona kuti chimumvuri ichi chakaita sekunge munhu ainge apressa pause button, chimumvuri ichi chaisa any movement or what. So inini hangu hapana kana chandakamboona, but my wife said kuti ndo zvaakaona izvi. Zvino uya ainge achitibatsira akabva ati kwatiri hanzi takagadzirwa naamai ava vepanext door because vakarwadziwa. First of all vainge vachida kuti ndinge ndichizoroora mwana wavo. Mukunoroora mwana wavo vainge vakatarisira kuti vanobva vazondidyisa zvekuti ndinge ndichizofa, mwana wavo obva azosara achitora imba yangu, kana kuti imba iyi vobva vazoitengesa, vobva vazotsvaka zvekuita nemari iyoyo. Saka pavakaona kuti maplans avo ainge afoira, ndo pavakabva vazopindwa nemweya wekuti vange vachindifambira, vange vachindigadzira. First of all, pose paya pandaiti I was taking my time, hanzi ndainge ndichitobatwa nemweya wehusimbe wekusada kugara nemukadzi, vachiitira kuti paya pandinozochovha makore ndichingonzwa nungo kuti ndinge ndichitsvaka umwe mukadzi, then vakadzi ivo pachavo paizosvika nguva yekuti vanenge vochizonditsema manje. But lucky enough Mwari vainge vakandinzwira tsitsi, ndokubva ndachizosangana manje nemukadzi wangu uyu wandakasangana naye. Saka izvi ndo zvakaitika. Zvino ivo vakabva vazoti vainge vachida kutipa mimwe minamato, zvikatotinetsa kuti minamato yacho yainge yakasangana nemishonga. Chekutanga chatakaita ndechekuti takabva pamba pavo tikabva tazoenda kumwe kune zviminda, tikabva tangonopinda mune umwe munda watisingazivi kuti wainge uri munda wani, tikabva tanzi tinge tichifukunura umwe mumbambaira, tikabva tazotora mbambaira imwe chete. Mbambaira iyi mukoma ivo vakazoti vainge vachida kuikuya, saka vakati vaikuya mushure mekunge vaomesa mbambaira iyi, ndokubva vazondidana one day inini nemukadzi wangu. Takabva tazoenda kuya, tikabva tazonotora minamato pamusoro peimwe minamato, vakabva vandipa mbambaira iyo yavainge vakakuya iri powder. Vakabva vatiti taifanira kuti tinge tichizoenda pagedhi ravo ava amai ava muvakidzani wedu, then tobva tazoenda tobva tanomwaya mbambaira iya yakakuyiwa pagedhi ravo. Hanzi tinenge tichidzosera chimoto kuchimoto, ndo go back to sender iyo yatakaita. Takati tatora minamato yose iyi ndokubva tazodzoka kumba mukoma, takatopotsa tabatwa. We tried for 2 days but zuva rechi number 3 ndo patakabva tazokwanisa. Zvataita ndezvekudai, taitaimira paya vanhu patinenge taona sekunge vanhu vanenge varara vava kusafamba-famba, then ini nemukadzi taibva tazomuka tobva tazongoita sekunge tiri kungofamba. Kana tatarira tobva tazoenda pagedhi pavo tichida kuti tinge tichimwaya mushonga uya, but takazama mukoma for 2 days tichingozongoona kuti patinenge tava kuda kunokona paibva pazongokaruka pangobudikira umwe munhu anenge achingofamba, tobva tazongodarikira zvedu pamba apa. Asi zuva rechi number 3 ndo patakazokwanisa kuti tinge tichikona pagedhi remuvakidzani wedu, ndokubva tatanga kumwaya mushonga uya. Inini namadhamu tainge takatogara zvedu mumotikari, then iye mukadzi uyu akabva azouya nemotikari yake, ndokubva azopaka motikari. Saka gedhi ravo vanoitoita rekutovhura nemaoko. Akangoti achiburuka mukoma akaita kujamba, achiita sekunge munhu ainge atemwa nenyoka, ndokubva atotanga kutokamina paya, ndokubva avhura gedhi rake achingokamina. Akasvika pakunodhiraivha achinopinda mugedhi make achinoburuka kudai, takaona munhu achingokamina. Saka kubva zuva iroro kusvika muzuva ranhasi tinotongoona kutoti uyu mukadzi uyu ndo zvava kuitika kwaari, anofamba achiita kakukamenera. So but greatest fear yangu yava yekuti ko vanhu ava, ko kana kuri kuzonzi vakazoenda vakanotiitira go back to sender, inini hangu ndainge ndisina tarisiro yekuti mukadzi uyu angazosvika pakukuvara nenzira dzakadai. So each and every day handivati vanhu vaMwari, ndinenge ndichingofunga nezvayo nyaya iyi, ende ndinenge ndichingonamata ndichingomukumbirawo ruregerero muminamato yangu kuti asazopindwawo nemweya wekuti ange achizoenda kunoita go back to sender, because inini hangu ndichiri kuda kurarama, uye zvemishonga izvi ndinozvitya. Ndakangozviitawo at that time pandainge ndakatsamwa ndichizviudza kuti ndainge ndakanganisirwa, but zvivindi chaizvo handitomborina zvachose, because ndiri munhu uya wekuti
kunyange zvivindi zvekunzi kurova nyoka. Inini mukadzi wangu ndiye anototi akanzwa chinenge chati pfokocho ndiye anotomuka odongorera. Ini hangu handitombodi kuti ndinge ndichimuka ndichinodongorera kunyange tikanzwa chinenge chati pfokocho. Kunyange akati nyoka nyoka, ndinotomuudza kuti pindai mumba tinge tichivhara madhoo. Ndozvanditori izvozvo mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, then ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Is there anything that I can do kuti ndisazosenderwa go back to sender, because handisisina kana peace zvamuchose. Madzibaba ava vakatibatsira, vakati ivo ndisambotya, nekuti zvatakaita izvi ndezvekuti takangoitawo zvavainge vakatiitira, saka hazvina go back to sender mukati. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section yo. Zvakangooma hazvo vedu we. Muvakidzani nemuvakidzani hanzi ndaimanikidzwa kudanana nemwana wavo, but mwana wavo anoita zvekutengesa muviri, saka ndakabva ndazoramba. Ndo pakazobva godo neruvengo ipapo. Ndo pazvinongotangira ipapo kuti maneighbors, kana maneighbors akati ndinoda kuti iwe unge uchidanana nemwana wangu, kana zvikazoramba uyu ozowana umwe mukadzi, panozomuka godo neruvengo zvekuti kuti zvinge zvichizogadzirisika hunge umwe munhu azotopinda muguva. Kana zvakaitikawo kwauri, please come to my inbox and share with me your own story.